Makadi vana veZimbabwe, ndini Comfort Fungisai Chehore ndiri kuJCTV Africa. Nhasi ndauya nenyaya inorwadza, nyaya inosiririsa, nyaya iri kutaurwa neveruzhinji yemwana ane 5 years anonzi Tine Nyasha Mauka, akaurayiwa nemurume anonzi Thomas, uyo akanga ari chikomba chamai vake. Nyaya iri kubata ruzhinji rweZimbabwe, asi ruzhinji rwazofara pakubatwa kwaThomas ne05 December 2023 akabatirwa kuWaterfalls uko kwaakanga avanda. Chinozorwadza ndechekuti murume akanga aine mhuri yake, murume akanga asiya mhuri yake kwe2 years sematsanangurwa zviri kuitwa nemukadzi wacho chaiye anonzi iye Virginia Denere. Akanga asingachachengeti mhuri kana kubhadhira mafees, akunyanya kuchengeta vana Nidmo chinova chikomba chake. Nyaya inorwadza, veruzhinji munoti kudini murume anosiya mhuri yake kuti achengete vana veimwe mhuri. Ndatenda zvangu vanhu veZimbabwe. Ndini wenyu Comfort Chehore, JCTV Africa.